Udimbu uno yena uno titunga mira uri peso ma Kristu wate weri wa Jesu waneti wano
Mangwana nizikari wana wa mwari, tudaku tenda zikuru. Mwari vachititra zvakanaka. Zikuru pangwe ye kunyengetera. Nasi tudaku tarisa kamwekanya ya zikari tiripa kukosha kumina mato. Ati ise msoro wenyano tiyo, the devil can't destroy the seventh. The devil can't destroy, cannot destroy the seventh. Satan agoni ku destroy a chechinomwe. Agoni ku paradza chechinomwe. Dunia yetu nakutarisa iyoyo pazuare nas Job chapter 42 verse 10. Job 42 verse 10 inotipana hapa. Jehova akashandura kutapwa kwa Job. Nguva yake nyengeterera shamwari dzake. Amen. Jehova akapa Jobo zvaakanga anazvo pakutanga kaviri. Saka tikona kuti nyaya dzedu ndedze kunamata. David ati inzwai kunyengetera kwangu. Ndiri kumugumo wa pasi. Jesu akaenda nevadzidzi vake Gethsemane kunonamata. Nao taana Job ari kunamatawo zvikanzi Mwari akashandura kutapuka kwa Job. Apo Job pakana matira shamwari dzake. Hanzi Mwari akashandura akadzosera kurasikirwa kwa Job 7 times. Double zvaive nazvo. Point yatoda kuti tigare tangobata ngatiwirirane. Zvakada Job kuti anamati. Number 1, I point yakazvimirirei. Number 2, kwete kungonamata bedzi asi kunamatira shamwari dzake ivo vaya vaimuzvidza. Zvakada Job kuti avanamatiri. Number 3, Job avanamatira hanzi Mwari nomva ateerera nomva achinja akashandura upenyu wa Job kubva pakutapwa akahuisa pamunhu akudzwa dhabo kudarika zvaive. Now, nyaya iri kuti yo, the devil will not destroy the seventh. Haazviti. Tera munhu waMwari. Satan, pese pano darika napo, uverenge mazina ako. Pese pa darika Satan. Kango zaota darika nepanapo. Andidi kutotaura nezvipunu nendiro, na masofa, ndati mazino. Verenga one kuti mazina ako achaka kwana here. When the devil passes by. Adam, Satan paka pfura nepare. Akarasikirwa ne Garden of Eden. Garden yairera mvura ya upenyu. Mvura ya ibva pamuti wa upenyu. Akarasikirwa ne ma diamonds ne gold. Ne miti akanaka kumeso. Akarasikigwa no mudzimai. Akarasikigwa na vana. When the devil passes by, asi zvauri zvakadaro. Farao, Satan paka mushanyira, akarasikirwa ne economy yenyika yose, ne national army yose. When the devil passes by, akusii uine rugare. When the devil passes by, ahabi murume wa Jezebel. Akarasikirwa no umambo, akarasikirwa ne muri yose. Verse inoti vakafira muguta vakadyiwa nembwa vakafira musango vakadyiwa namagora akarasikirwa naiye wacho kusvikira there was nothing left. There was a vacuum on the palace, on the field, on the crow, and at home. Kana Satan akadarika nepo, bvunza Belshazzar, unorasikirwa nemhuri novumambo, iori pa banquet. Kana Diabros akapfuura noupenyu hwako, bvunza Nero, Emperor Nero, akarasikirwa neempire, akauraya mai vako nomukadzi wake. Hakuna chinosara kana Satan adarika nepo. Pachandoziva ndechekuti the devil cannot destroy the seventh part. Inzwa munhu waMwari. Andizi kuti why church seven. I may not know.
But what I know, the little that I know, is nika ino yaka sikwa in 6 days. Mwaraka zora ne zore chino umwe. You cannot destroy zore chino umwe. What I also know is munwe chino umwe kupinda denga asina kufandi inoki. What I know also is Noah apedza kuwaka ngarava. Muka zaka pinda mungarava. Zaka ipa zai pinda mbiri mbiri. Zaka naka zai pinda 7-7. What I know is 7 days zaka pera. Mvura isina kunaya. Pakashuka reki 7. Mvura yaka naya. Mvura yaka destroy avamwe. Ndiyo mvura yaka simuza. Areka ya Noah. Noah kararama. What I know is Jacob aka shandira Rachel 7 years. Leah 7 years. What I know is Joseph aka interpreter. Wope za Pharaoh. Wope za Irota. 7 years of hunger and the 7 years of famine. What I know is vana va Israel va mukatime renje vakagadzira nzvimbo tsvene maigara mwari nzvimbo yakanga yakavakwa ne 7 things. Number 1, out of burnt offering. Number 2, the laver. Number 3, the table of shewbread. Number 4, the out of innocence. Number 5, the ark of the covenant and the cherubims of glory. Vaisa saro papa ark of the covenant pa necessity 7 times. What I know is Jericho kutiridone vakatendera 7 times. What I know is Samson ainem soro wakanga wakagadzirwa nemabundu wakarukwa wakasungwa neshinda 7 times. What I know is Nahaman Syrian general akanga aine maperembudzi akanza ageze 7 times. What I know is David aiye mwana wechi7 muimbe ajese. What I know is vakavesa moto vakavesa 7 times. Hauna kupisa Shadrach, Meshach, Abednego. What I know is Jesu ataura Israel 7 pakaita earthquake nyika ikasuduruka. What I know is there are 7 journeys. One journey no inenda nevanhu vese kudenga. I may not know why the devil is not able to destroy the 7th thing. Mupenyu wa Job kwaka destroy wa 6 things. Kune 1 chisina kudestroy wa. Number 1 chaka destroy wa. Kana uri kuverenga pana Job chapter 1 inokudza kuti wealth yese ya Job yaka destroy huku makwai mbudzi ngombe mahesera makamera zvese zvaka destroy wa. Number 2 musha wa Job waka destroy wa. Mhepo yakauya kapisa minda nedzimba kapaza dzikangondoka. Number 3 what I know is Satan akashanyira mudzimai wa Job kusvika mudzimai wa Job at tukamwari ufe. Number 4 ndoziva kuti Satan akauraya vana va Job vese. Number 5 ndoziva kuti iko Satan akarova Job kusvika Job akuyerera urwa. Handitauri zvemhezi, ndikutaura urwa waibva kumusoro kusvika kutsoka pasina igona kumubata. Ndinoziva kuti Satan akasvika kushamwaridza Job dzikatanga kumuseka nokumunyomba dzikati ndokusaterera kwaunoita. Asi kune chinhu 1 chaive naJob chisina kudestroya naSatan. Job 42 verse 10 inoti Jehovha akashandura kutapwa kwaJob nguva yaakanyengeterera shamwari dzake. Jehovha akapa Jobo zvaakanga anazo pakutanga kaviri. Chii chakasara Jobo ainacho? Ndimwari wake. Everything else let the devil temper, but the devil cannot temper with your God. Munamato wangu ndeokutiko handizi kuti so far mumba mako warasikirwa nei nevangani nezvi. I'm not sure kudai health hausi right iwewe gari kuzvinzwa kuti vanhu varingotambudzika nini. Asi handisi right. I have one question. Uchina Mwari here? Kana Mwari uinaye, the devil cannot temper. One day achachinja kutapwa kwako akuite zvakanaka nemazwai. Ndoda kunamatira ngarasikirwe nezvese asi usarasikirwe naMwari. Ungaparadzirwe zvese asi iwe usasiye Mwari. Ngatitsinzine tinamate. Baba wedu vari kudenga mangwanani touya pamberi penyu muzita raJesu tichikutendai.
tiseri kwezo sezi nga batu wa neru okuru wa satan. Kune pasi nga shiki. Ago ni kushika kwa murimi. Pazo sezi atinga adamu upenyu. Garae omatiri. Nesuti gare mamuri. Kunze kwenyu. Apana chatogo na kuita. Tinurasira upenyu hedu kwa muri. Letinga uira muroko kwenyu. Tirege kuira mao kwe wanu. Ani minzwa. Ano baya. Ano treza. Ano sema. Asuroko rwenyu. Rune nyasha. Ruzere norudo. Runo gama. Runo raramisa. Runo shandura chimiro. Tinukutenda imaru mkuru. Muzita na Jesu. Amen. Ungatore akapasi. Neru faro raro rwese asindire. Angu Jesu. Ano gara narini. Siti take takatama. Neru do raro kuru. Kuvuta mira
Oh.